iye chaakaita ndechekuti akagarira amai guru nhaka nofunga kwegore nehavo ndokubva vatandanisa akuvarodzera mapanga nekutora demo asisa kumusoro kwepiro nokunotara guva pane guva achibvisa hembe achinoumburuka ipapo kusvika meguru aiva achikavatisa aona kuti akundika zvese izvozvo ndopaakachidzoka manje akuti mukoma ndima muchihura nemukadzi wangu iwo mukadzi kana usina kutaura kuti ndanichihura namukoma ndoda kukubaya nebanga uye zvoda kusungirira netambo yandiri kuruka ndokurodza demo rake ndokuisa papiro ndokubva auya kwandiri achimhanya nedemo zvokuti dai pasina mudzimai anenge akanditema padhoo pangu izvozvo pane matemo 4 akatema. Mukoma wakabva vashaya muna 2002 right. Baba ndobva vanditaurira kuti nyaya iri panapa ndeyekuti pakufa kwaita mukoma wenyu hakuna munhu ari kugara nhaka yemudzimai uyu. Mukoma ava ndovanga vanyora tsamba vari kujeri nokuti mukoma wakafira kujeri vasungwa pamwe chete namukoma ndokubva vanyora tsamba ndokubva yauya paugaro nhaka yakabva yaverengwa zvikanzi ndapota kune vari kumba ikoko musagare nhake mukadzi iye. Imwe nguva muchibuda panze unowana vakamira vakazembera madziro ndikavabvunza kuti ko sei muchizomira pahwindo vakandida kunzwa kuti muri kundinyeya here vaiuya mazuva amusorezamo ndinoti kweta nakupa mwana wangu pekuvakira munda make chakaitika ndechekuti mumunda maari kutaura ndime mukoma iri bepa nderenyaya riri kuda kuya kunoku bepa iri nderangu pane nyaya munda maari kutaura ndima mukoma vakashaya iye chaakaita ndechekuti akagarira amai guru nhaka nofunga kwegore nehavo ndokubva vatandanisa akuvarodzera mapanga nekutora demo asisa kumusoro kwepiro nokunotara guva pane guva achibvisa hembe achinoumburuka ipapo kusvika meguru aiva achikavatisa. So takasara inini ndakugara ipapo pamunda ipapo ndakugara ipapo akachiteera uyu akaenda kunotora meguru haana kuvagara nhaka vari mumusha meguru akatanga vabuda vaenda kumusha kwavo ndokubva azonovatevera kumusha ikoko kunovavhevhetedza ikoko ndokuchidzoka vavese but ini andakugara ngu pamusha pamukoma adzoka navo ndokuchitanga kundiendesa kumapurisa kunondimhangarira kuti ndibve pamusha apa 1 ndisiye gadheni racho 2 aona kuti akundika zvese izvozvo ndopaakachidzoka manje akuti mukoma ndima muchihura nemukadzi wangu iwo mukadzi kana usina kutaura kuti ndanichihura namukoma ndoda kukubaya nebanga uye zvoda kusungirira netambo yandiri kuruka ndokurodza demo rake ndokuisa papiro ndokubva auya kwandiri achimhanya nedemo zvokuti dai pasina mudzimai anenge akanditema padhoo pangu izvozvo pane matemo 4 akatema aida kunditemera nyaya iyoyo yemunda iyoyo. Saka maiguru abuda vaenda nevana wavo ndokubva achisara akurima chi pamunda paenda kachibva ndobva ndaenda nogarawo pasai. Saka nhasi vana vai vakura vari umusha vakomana vangu vana vangu inini ndobva enda kune sekuru vavo amakisi vakati sekuru totsvaga pokuti tingaona here pokuti tiite sei tigare. Sekuru vakati vazukuru hazvinetse munda wababa wenyu uripo endai munogara ipapo uvake ipapo murime hapana ari kurima ipapo munda ndindakasara nawo ndine sabhuku uyezve pamunda ipapo paakurimwa nevanhu vechechi handisi kuziva kuti vanhu ivava vari kubva kupi nevari kuyazerenda munda ndiri kuona vanhu vachia pamunda ipapo ende unovaka ipapo muzukuru ugare ipapo handisirini ndakamupa izvi. Baba vamakisi vauya varipo asi atichivatura nyaya yeusabhuku inopinda asi tivatura pamusoro baba venyu vemusha mundibatsira vana venyu vavai
ndibaba vabereki panapa kuti tizokudaidza yega taita zvikinye kuti madoma nemwanakomana wenyu saka ndoda kuti muite semunotitsanangurira zvichani pakutsanangura kwaaitawo tinzwe kuti imi makamira pazviripi chii chakaitika kuti wazosvika pakuvakwa imba mukati mwana wenyu mudiki anoaaasamira kuti mumunda mani ndofunga kuti iye mani mukomana mudiki akaona kuti zvandandagaria munhaka sabhuku apa nasamusukwa batasa sabhuku wayazigarapo imbo yemugari apa garai pakati pevana venyu gare amakisi shoko riri kubva kudare riri kuti panguva inoi hamusi kutaura makamira sasabu mukumbotaura makamira sababa vevana venyu ava vavira ndizvo toziva kuti ndimi sabhuku futi ndimi sabhuku uyu handi ndeye c uyu ndeye b asi pari zvino muri kumbotaura makamira sababa vevana ndizvozvo tichiendera mberi pamakisi panapa pane nyaya yabuda yekuti kune mwana akashayika handiti mwana wani mwana wenyu chii chavakomana mukoma wavo orit kududza kuti neimwe nzira nzvimbo yatiri kutaura nezvayo yese inzvimbo yanga iri mukati memaoko enyu sababa kasi inzvimbo iri mukati memaoko enyu sababa right chii chakaitika kuti vana vavasvika pakuzorwisana imimi muti chakaitikana pauda kuti vazorwisana manje chokutiko panhaka yavo yakanga vagarirana vana ava nomukadzi wataurwa uyu mukuru uyu mukadzi wekwaedmond right ndakamuroora kwamagokwana magoma saka chakazondinetsa ini manje pavana vangu ava nezvokuti uye mudiki agara nhaka akurisana nomukadzi weye kuti abve mukadzi weye akazoponera kumapurisa atimeziva mese kuti kuzvipani kwakaita mapurisa sori ndi kuti ndidai maoko tiregerereo kutaridza unongokuzivawo saka mapurisa yakazotaura mudzimai hwiseri vakati amai hasha dzinomurume wenyu ane hasha dzakapfuuridza saka imimi manje mukandira kugara chete imi nzvengai muende nokuti zvimusazoti murume watora demo wayakwenda nemi musango kunanatema hotsi kana kuti chimwe chinhu imoti kufamba chete moitiwa zvimwe zvinhu zvakaipa saka budai mudi muone maendera mungaite ndimapurisa aye zvinamai ava manje vaizoya vetaura kune zvandaitwa nemapurisa ava ininiwo manje saatezvarama kuti nditi mwana wangu pamasvika paakuda kukanganisa apa makuda kusiya musha wenyu nevana venyu vadika ava ndibva ndaona kuti aiwaka kwakafa anoendobvunza usiku kuti baba ndimakandiramidza kuti ndiende ndozvodii saka mukadzi uyu akazvabuda ndobvadii ndepavaiziitirana shanje dzekuti mukadzi wangu asi kufamba zvakanaka ari kuzodii anga iri mhando yanga iri singoitika chete kusvikira vaendesana kumapurisa ikoko kusvikira amai ava vazoenda vakasiya vana vamwe angani 3 vasikana i2 mumwe anga ine 14 years mumwe anga ine makore akewo futi akati darikei mumwe right vana vaende kusara ndikubva vazosara vana vaikusinda kuzoendawo kuna uyu utani wagarirai kuna mukangaza apa pepaagere pana mukangaza vana ivo vese vari 2 amaivo ndikuna garo kune maombe vaenda kumaombe kuyoko vatakurira ani hwere yavo mukomana mukomana wauya muno ari muno ndozvavaenda naye kumaombe ndokwakanokurira kwasekuru ake ndokwakanodzidzira ikoko pakatienda naye kuchinhuye kunagara naye kuchinhuyi akanodzidzawo ikoko kuchinhuye akazobuda vedzikira kuno kumusha kumaombe
parizvinezvi manje amai vai ndakazinzwa kuti vakawana umwe murume wakazovachengeta asi mwana manje nokuchengeteka kwaakaita ikoko ari ikoko anambobvira ambozegara kuno futi aiwa agere kuno vasikana vari parume avo ndenyaya iripo inini chakazondipasa kuti nditi iwewe chienda kuti uone kuti ungaite sei pavana vako ava vakutsvaga minda mvura yadhuze kuda kuna zvino uyu munda wokwa Aroni ndiye Aroni mukomana wacho munda wokwa Aroni uyu haabo ndakamboti fambiri ndikaona kuine kuderimiwa akarima kuyoko ana kumuzandiya ndasina kazinzwa kuti vanhu vechechi zvino mutemo zvaunoita manje wamakore anonoti iko munhu akarima 2 years otherwise watiwa munda wake pa 3 years unenge watiwa munda wake akarima kangani akarima katatu saka paakarima manga muri kupi apaisa zvasataura saka mupemo legedze munda ndowavo vechechi vatora munda uyu mwana asazoshape kugara alright chichatenga tagadzira zviri nani kutiko uyu imimi mukoma wacho iwe sitora vana vako ava oona muhani mwana anegara apa achengete munda womukoma wake kana ari nekuti anoziva kuti munin'ina ndiye uyu mukoma ndiye uyu saka wochengeta munda womwana wake uyu hakuna munhu asazivi wechechi asaziparima futi uyezve munda uyu hausi kuterewa tiri paunosangana pamashuma apa shangamire vanoti munhu kana asinga atera wanomvume yekuti angatsvage sei munda angagare sei paupenyu hwake nekuti waamunhu ndaawakuzinganika pakutera kwake saka pazvisira kuti nhasi uno manje uyu munda hauna munhu anoterera atisisisa kumwana wako anogona kuterera munda uyu kusvikira munina wacho adi auya muridzi womunda chaiye chaiye kana ashaya kuzotaura chimwe chinhu kana akataura chimwe chinhu kana yamwe nganzi ndafa zvangu nhasi iwo mukoma wacho unonga uripo mhuri yangu yese iripo ndine hama dzimwe dzakawanda dzepfuura nedziripo dzinomupasa nzvimbo yekugara mangu mumunda iwe baba pamasvika matifambe zvenyu ndofunga mautsanangura kwamaita ataida kuti mutifurire gwara tofamba nyaya iyi asi patasvika pastage ino tatoona kuti nyaya yese iri kuita kuti vakomana vanetsana iri pamuri imimi ndimi musiri kugona kubatanidza mhuri dzenyu ndimi musiri kubuda pachena kuvana venyu muri kungoita zvera zvekuti yazvikuta kwari mudima kuti ari vachakatiswa munhanyere hapana kutaura nemunhu imimi pamuri kuronga nemwana wenyu pamusoro pemunda uyo wakanga une mukadzi akagarwa nhaka nemudiki muri kuronga makanyarana musingati kudedze mudiki kuti tinokuroka tanga tati titore mwana vana vamuri kutaura nezvavo vana vemukoma vana vemini vana vemunhu wani asi mafamilies aya mukaabata akadaro ari kutodhivaida zvachose nokuti muri yekumudiki ichazvimiririra muri yekumukuru yoita sei yozvimiririra sasekuru vanova muridzi wemunda zvakare ukwamatisisa maifanira kuti muvatore mwadedza kuti mukoma paakauya achichema kuti mwana vana vangu ndashaya pokuiva vazodai modedza umunin'ina nepasaidi handiti vana venyu muvabatanidza pamutete vana vangu nyaya irimo ndekuti kuti inoda kudedzai mukoma vazouya nenzira inoti vari kuchemawo pamusoro pemwana wavo zvinoenza ati paya pemukoma wenyu wokushayika paya ndanga ndaona zvakapodzera kuti dai vaitopikisana panguva ipi iyoyo makagara sedare remhuri mumusha zvinotandaona manje chekuti baba chaiva hamusi kuda matoksi nevana venyu kuti mudzokana rimwe saidi munoti ndezvamo amene kana mchifunga kuti kana muti musitindipindurei right unoona kana wakakudza vana wakagara navo unoziva chise vana vako kuti uyu ano mwoyo wakadai uyu ano mwoyo wakadai asi mapanzwisisa mundingina anoti baba imini ini ndinoita zvangu kwandiri ndiri baba wake ini ndinoita zvangu saka pakuti ndinoita zvangu chii chikonze chaita kuti mwana uyu ati ndinoita zvangu ndokubva ndaona kuti dare nemwana uyu handina uyezve handii ibhi yangu iyi ibhi yangu kai uye uyu munina wacho right ipo apapo manje ndepandikuti ikwe zvaanozoita manje
kana zvaanoshanda kana kunyora mapepa ake kana zvaanoita sei kana chinorifeya kwandiri kuti baba ndakudai hapana kana kuti tinozodai hapana kana chitaura hapana. Saka ndakuona kuti anoita zvake sure ataurawo kuti ndoita zvangu. Ndikafurai baba ndigereyo mushana ndikafosana nemwana uyu manje ndikafosana nemwana uyu asazondiita Amakisi mirai makanzwa dare richiti mirai imimi muchamhanye kuti ndimirirei dare rine maonero arinoita imi mune maonero amunoita imimi hamufanira kumhanya kuenda pamberi pedare handizvo imi munofanira kuteera mashure medare kana makanzi munogona kutaura zverudzi makanzwa dare rati mirai isei mabreak ipapo handitika Amakisi mubvunzo wenyu kana maunzwa zvakanaka naka imimi ndimi baba akashayika vana wenyu vari vapenyu vana venyu imimi wani mwana auya achiti ari kudawo pekugara ndokubva mati enda unorima pamunda wabamukuru vako apa wani mwana weumwe mwana nditi ko mwana weumwe mwana makambofungawo nezvake here kana kuti makangoti ini ndakudhila neuyu nekuti ndiye ari padhuze neni pari zvino todzokera kumashure mbijani handitoda kunyanya kukudzoserai kuresterei mukufamba kwatanga tichiita uku manga muchifambidzana muchiwirirana neuyo mazuva ese muchivenga uyu ndoda kuzvitaura kunge ndiri kupinda mumhuri menyu manga musiri kunyatsowirirana nauyu wamakaita uyu ndiye mukuru but ndiye wamakaita sabhuku c manga musiri kunyatsowirirana naye mazuva apfuura manga muchida mune nyaya manga muchitoda kumumhangarira manga muchida kumubvisa pausabhuku infact nyaya yacho makatombondiudza muchida kumubvisa pausabhuku nhasi uno hatizivi kuti muna matengerana dhiringi kana kuti maitana sei anaka ndeuyo aipa makutora mwana weuyu ndo wamakupa pekugara hamuna kuenda pakati kuti vanangu mukoma mukuru ane mwana wake akudawo aroora akuda pekugara ndafunga kuti timupe munda pamunda womukoma wenyu uya wokushayika imi makangoti nekuda kwekuti uyu ndiye ari kutenga madhiringi mazuva ano saka ndakutoita izvozvo saka imi mamakisi tikati muri kutonga sababa toti muri pakati here dati mumbopindura ipapo ndichiendera mberi nekukubvunzai tomboti muri kutonga muri baba toti makamira pakati here kana makadai ndinotonga notongeka munotonga anotongeka kwasingatongeke kwaniseka nokuti ngenyaya yatinesizodzoka mirei Amakisi saka kana muchiti munotonga anotongeka uye asingatongeka kana takakupei poison munogona kumuisiraka ayo ngemuisira pakudi kwatongekeka wati ndine zvangu kuti afeka zviri raitika ndisare neanotongeka aiwa handingakuitirei nharo chimbonzwai mupinduro umwe muri kureva here mimi kuti uyo asingatongeka asisiri mwana wenyu aiwa ndikuti inini pandiri inini haasi kundibvumira kuti titaure tiri tese ko kana mwana asindiza kuti ndikuita zvangu inini musandimanikidze nezvenyu saka uyo nekuda kwekuti haasi kutongeka haasisiri here mudyi wenhaka yenyu unoona nyaya iri pamusoro yezvangu aiwa pindurei Amakisi ndizvozvo pazowaenda nokufa kumukoma mukuru avo nevavagaranaka wabvunza kuti mukoma mukuru wacho vakasiyana namukomana here kuti munhu avakapa akasiyana namukomana ndambonzwa mukomana wacho ari muno mirai mati Amakisi akasiya mukomana akasiya mukomana kuuyu munda wamakazenda kuna gova makagova kune mwana here womufi mufi haabo
atoya mirai mufi naye mama kisi mufi anewanika chirudzii iye akafa tiri kubvunza kuti allright imi pamakatora munda musipa mwana uyu iye mufi hana here kusiya mbeu yaakasiya nopindura muchangamira mufi akasiya mbeu yake mbeu yacho mbeu yacho mukomana iye arinzi ari munomu ari papi mukomana iye aripo uya jaya rezibambo vakakura kudaya right amakisi ngatidai so nyaya yese zvamamboudzwa nedare rekutanga kuti iri ngodzoka pamuri ndo pane nyaya yese musi wamakapa mwana weuyu munda uyo makamudaidzawo here ana kumudaidza ari parefu asi akazviziva here kuti mapa pamwe munin'ina wake kana kuti mukoma wake munda akazviziva haana kuzviziva ndakatanidzwa nababa wake saka tiri ndakatanidzwa nababa wake makatanidzwa nababa wake mirai makadii makataura makati munda ngaende anapuwa nababa wake musina kumupei aiwa akapiwa nababa wake baba wake ndakatara baba wake ndakachira foundation nakusvika baba vake vari vegaringotaura chete amakisi imimi mataura panapa makati munda wababa uyu makapa mwana uyu andizvo kutaura ndizvo zvamakataura kai ndakataura sure right ndepari kubvunzwa kuti pamakapa mwana uyu manga mamushedza here uyu mapira ndakaita changamire ndoda kupinza aiwa toda ngoti tingopindura naipapo kuti pamakapa mwana uyu manga mamushedza here asina kupa mwana uyu ndakati iwewe shava zvawati iwewe uyu munda uyu wane nawo namofati next door sita kuti iwewe usita kuti mwana wako ambofanira kuchengeta munda womuridzi uye zveba kuri mwana vanhu vechechi makutichinjira statement ndizvozvo inhorondoka amakisi naye amakisi ko zvainge nhasi uyu mazomuwana sei kuti auye kudai aiwa uyuyu atorwa nouyu panyaya kondodii manje toda kubvunza kuti uyo nhasi mamuwana sei kuti azoya kudai ndamuona nenyaya yekuti wazotorwa nababa munini wake imi hamusina nhamba dzake baba munini wake nhaka uye ndo azomutora uyu ndizvozvo zvewe nhaka ini ndaisimirira kuti uyuyu mukuru wacho aone mwana wake manje isatara kuchengetedza munda chete asina chimwe chinhu chakaipa munda ndiwo uyu mune nyaya yakanaka zvokuti uyu handiti mupenyu asi baba wake ndowakafa baba wake ndindakagatsa ndakapasa munda wese ndindakwamupei imirai taure toda kubatsirana tiri kuti uyo muzukuru wenyu mupenyu hamuna nhamba dzake chete asi mupenyu ndiye munhu anga achifanira uya kuzogarira pacho pamuri kuti paita muganhu kunetsa namufati kuti mufati ndeupi wamutaura kuti paita muganhu namufati kunetsa kusei makasarudza kupa mwana weuyu muchisiya muridzi wemunda asina pekugara kana kuti ari kwasekura mheni kwaari kugara ina handina kusarudza kai ndimakasarudza handiti muri kupanzwa changamire mukanzwa munhu asitiko iwe nzvimbo yauri kutaura iwe takutsvaga kunhu anochengetedza munda uyu munda wakuda kutohwa akataura izvozvo ndiye ndini munda wakuda kuchengetedza miraika munda wakuda kutohwa nevanhu vechechi uyu nokuti akarima 2 years 3 years munda waenda uyu mukomana asati apa saka imimi manje mutombo isa naimi baba amakisi pamakati imimi munhu uyoyoyo anetitorera munda angapuwa nani angapuwa nouyu uyu akauya zvokudze kuti takupa munhu wemunda kusimba reuyu akarowana papi amenoi papa hapasi fair wakavakira mumunda handiti munda mangu handi ndizvo munda imimi manga mune vanakomana venyu 3
pamavapa munda. Pamakavapa minda imimi, maiti vazukuru kana vazobereka vana vavo vana vazukuru vachazoshandisa nzira dzipi? Ndimi vachadzoka kwamunda veitsvaga minda here kana kuti vana baba vacho vachazoona zvokuita nevana vavo? Ana baba vanozoona zvokuita nemwaba wavo. Saka zopaswa kuti ndidavo. Ipapo mboningirira ipapo matondiriipindakutikana. Saka nhasi unoyu munda uri kunetswa naSamuel naTito ndewani. Taungabatadza nemukomana kumapeto uyo ndiani muridzi womunda vakadai? Muridzi womunda manje. Ndokumira mundinongedzero. Right, kuenda kwakaita muzukuru wangu kumusha aiwa mirai amsauki amakisi tati uyu asi muzukuru wenyu, mwana wenyu uyu ndiye mwana wenyu uyu. Anditika tiri kuti pakati peuyu neuyu muridzi womunda ndiani? mukomana uyu ndomuridzi wake chaiyo. Apa ndopa pane nyaya iri. Ndokuti tikagone kurukura tikaita sei kududza kuti neimwe nzira uyu mukomana uyu kana zvakamucherera kuti mukoma vagare mumunda mukoma muningina akapuwa akavaka ndiani uyu mukoma muningina kana zvakamucherera kuti mbiri vakagara nombogara kana asingadi aite sei hadi andinoone nyaya. Saka otherwise nyaya iri kutaura panapa varume vese vari potuwa hapana muridzi womunda apa. hapana muridzi womunda. Muridzi womunda ndiye arapo. Iyeyu ndiye anogona kupa authority kana kuparadza kuti gara kana kusate sei sagara kana kuchengetera kana kuite sei ndichengetera. Ndikisa sekuru manje munogona kuva mine divi ramuri kufevha pavana venyu. Handiti apa harishandi anza inokuti fevha yakubva muhana yani muridzi wemunda. aini ndakagumbuka zvokufa. Order. Hamusi kugona kumira sababa pakati pevana venyu. Auya nenyama musi iwoyo ndiye anaka. Uyo auya nembeva musi iwoyo haasi munhu. Auya nemhara ndiye achi munhu. Imbibi dzokerai kumusha muri chababa chaivo. Ava varume vaviri ava vari kuisana nhaka kana kuti pfuma isiri yavo vagare pasi vadzikame. Ivo vazukuru venyu ava vari kunoita mwoyo yavo ikoko kana uyo akanosha Mwari kumbera kumapeto uchichengeta munda wangu hausi wako kana kutobva zvachose. Iwo shamani enda unogara kwababa rima minda. Uyo anga akapa vechechi hapasitaki wakagara nhaka kuna amai kwete kunyumba yemunhu nekuti ine mwana. Ndochokwadi ichocho ndizvozvo. Amakisi wakagara nhaka yemukadzi hauna kugarira munda nhaka. Handi muri kuvabatisisa. Uyu paakagara nhaka yamai guru yake haana kugara nhaka yemunda. Murume uyu akasiya azvara ko paakazvara nhasi ava vecharenja kusitaura kuti munda ndewangu ini nokuti ndini baba ndakagarira amai enyu nhaka. Ndizvo saka uyu wetambura uyu nokuti babu wake akafa nokuti uyu amai ake vagariwa nhaka nababa ava. Baba ava vakutonga zvavaneda. Ava ngavagare nhaka yeakadzawo ngavarege kugara nhaka yemunda. Uyu ngaende pamunda pake uyu wakasiyiwa nababa wake wamakapa imimi muchiti mwana wangu ita sei semanongedzera makaita 2 vakomana ava pambeka iri kuti makavapa wavo munda nhasi wedzakaenda kuna pamba futi munda futi kuno mukomana uyu. Hakuna zvakadaro. pamusoro yezambu yati nditidairewo nyaya iri kutaurwa naZambu ndiye chokwadi. Chinangwa chokuti mukomana ave tumti vakira apa mapeta apa yanga iri nyaya yekuchengetera mukomana wemundu. Nokuti mukomana mabudira akaita pamba akabva amai vake vachitandaniswa nemukomana nematemu. Iye mukomana yanga ari zera riti anga ari mudiko. Inzwai chimbomira ndikubati muri matsotsi. Iwewe nababa wako muri matsotsi muri tuma kadai. Mirai ndikunyatsokudzai chokwadi. Muri kutozviziva imi manditi kuti muganhu wedu unofamba wakadai nepamushuma nepamupfuti nepakati handiti 1
muri kuzviziva zvakare kuti mukoma wenyu nyakufa ane mwana waakasiya kunyangwe mai vake vakatandaniswa mumusha neanga ambogara nhaka. Handiti mukunzwa? Muri kuzviziva kuti asi kune mwana mukomana akasiyiwa. Imi ndobva maita udyire hwokuti iwe uri kundinyaradza ndiwaniwo. Yakunotinzo nyaya yako. Iwe uri nyaradza iwe. Une simba rekumbonyararidza dare. Chimbodhila ina yako mana ndichitaura kuno. Muri kuziva kuti uyo mai vakatandaniswa vaine mwana mukomana. Handiti? But mimi mozotora wenyu mwana mukomana munomupa pekugara kuti gara kumapeto ugadzirire mugano. Ko uyo makamukonsulta here? Pamusoro indipindure baba. Mira. Zvasiyana nemapostori amakati zvakasiyana nemapostori atawana baba wenyu kuti akarima apa. No, zvakati pakanoti siyana nezangu. Ini ndiri baba womukomana. Wachakagara ipapo mwana wangu zvekare. Saka inini ndakaona kuti uyu mnin'ina unoti tsamba apa ndibvunza kutaura kuti akanovakira mwana wake pamunda wangu. Saka ndo zvatikuramba kuti munda hausi wake. Tapabva kudhara ipapo. Takuudzai chokwadi sedare kuti iwe newe hamuna munda. Ndopekutanga isu tapatsanura nawo handiti. Ndizvo. Asi mushure memwe tapatsanura nawo pawazotaura iwe unofanda kuti muri matsotsi. Muruda kutora mukova uyo kana azogara 3 years munozomubvisa here mwana wako iwe. Ndakatomuudza kuti mukomana pauri kuvakira panapa ndipo mukoma wako Aroni. Kana kanzi auya nhasi zviri kwauri unokoma kokuwirirana kuti mukoma nandavakira panapa ndakunovakira uko noti pamunda pake. Takatomuudza mukomana wecho kuti panapa ndipo Aroni. Naye shamari ngatite kuti mwana wako iwe avakaimba inenga bloko rineri ipapo unozokwanisa kumubvisa iwe. Musatita mapenzi nini? Hatina kudzungaira kaiso. Ndoziva kuti uyo kwawaita inyaya iyo yatokusunda kuti daira zvakuzvikuru wakashinga. Aiwa mutume kasabhuku kudaira. Mutume kudaira. Utaure zvakakusunungukira pamwoyo pako pamberi pamambo. Unopanzwisisa panokutaura. Ibvu racho ramunowana munokutaura nezvaro nhasi riri kunzi ndire kwamakisi handiti kungotaurawo nje but takairondera mama. Saka kukamurwa kwamakaita chidimbu chakawanikwana kuna sekuru venyu icho chakazochekerwa nababa venyu ndoita nanoda kuti mugone kugovaniswa mune zvakaringana. Saka chikamu ichi sedare raona kuti zvechokwadi munda ndewani ndewababa vako ende uri kuzodzoka kwauri ndewe ndiwe muridzi wechi wemunda. Zvakakuchenera here zvakaitwa pagaraudi? Pamusoro inini zvangu zvasina kundichenera niye kuti ndasina kuudziwa. Ndandoriwo murimi. Maona kuti pabuda utsotsi mapaona. Mapaona pabuda utsotsi. Alright, waona kuti hazvina kukuchenera nhasi uri panapa. Zvaunoda kuti zvikuchenere ndezvipi? Sununguka. Zvandoda kuti ndichenere ndezvokuti inini ndinofanira kupiwa munda wangu semunsiro wandikaitwa nababa wangu. Zvinoreva izvo kuti 1, 2, 3 newechifoka nemunda ipai muridzi wemunda munda wake. Pamusoro ezangu. Imini nekuti munda ndewenyu handiwenyu baba. Awo pamusoro. Nyaya iripo Zambo ndiye kudai. Baba sure ndotadza kuziva ndingataura ndichikudini kuti dzimwe dzenguva pamwe wangati ndashora kana ndataura mashoko asiriwo. Ndivo vakakanganisa zvinhu izvi kubva pekutanga. Mukoma vakashaya 2002. Inini ndichiroora mudzimai 1999 baba vakandipa munda. Vandipa munda ndakarima munda 4 years. Kumungi uko kwavakazotengesera akambere kuyo. Ndakarima 4 years. Ndarima 4 years. Mukoma wakabva vashaya muna 2002. Right.
baba ndobva vanditaurira kuti nyaya iri panapa ndeyekuti pakufa kwaita mukoma wenyu hakuna munhu ari kugara nhaka yemudzimai uyu. Mukoma ava ndovanga vanyora tsamba vari kujeri nokuti mukoma wakafira kujeri vasungwa pamwe chete namukoma. Ndokubva vanyora tsamba ndokubva yauya pakugara nhaka yakabva yaverengwa zvikanzi ndapota kune vari kumba ikoko musagare nhaka yemukadzi iyeye. Saka chakaitikawo pandiri vakaronga zvidhina ndobva vatigadzika pamutanda. Nyaya yakapa kuti vatigadzike pamutanda ndoyakandipa kuzogarira mukadzi uyu nhaka nokuti atagadzikwa pai pamutanda. Ndakawanda hapasisina kana nyange vasingadi asi vatimbotigadzika pamutanda kuti vati zvinotenderwa ndigarire mukadzi uyu nhaka. Ndakatora mudzimai nevana varipo 3. Ivo baba vakasara nevamwe vana 2 vevamwe mai guru vakashaya. Vana vakazofa zvavo vese varipo 2 vanga vari vasikana. Right. Ndagara nevana. Baba vane nguva vakati right iwewe nyaya iri panapa ndekuti ndichada kuti ugare panapa. Taigara paseri pedzimba dzavo chaipo chaipo ndaiva ndakatodzika mulemoni ipapo wanga watokura. Vakati handichada kuti ugare panapa. Chienda unogara nemudzimai wako kumunda wakasiwa nemukoma wako nevana ivavo muchivachengetera ikoko. 2003 ndobva taenda unogara ipapo. Kubva 2003 takazobvapo 2013 mudzimai ndaandinaye zvava kuti ndakagara naye gore nehafu hazvisi. Pakagarwa 10 pane 10 years handi? Pane 10 years. Mudzimai nyaya yakaitika ndeyekuti vana vakasiwa namukoma. Musikana anonzi Susan akasiwa aine 4 years. Mumwe achaiteera ainzi Tamara akasiwa aine 2 years. Uyu mukomana akasiwa aine gore rekuberekwa nokuti mukoma wachienda kujeri wakasiya mai guru aine nhumbu. Mukoma zuva ravakashaya chairo chairo kujeri ndozuva rakasunungwa mukomana. Right. Ndakaramba kuenda kunogara kuye kwanga vati ndinogara kwaiva kwamukoma kuye nenyaya yekuti pataigara ndatovaka kitchen nebedroom ndatodzika miti ipapo ndondaona kuti ndinotanga zvinyowani plus patoita mwana mukomana aripo zvichanetsa kumberi. Ndokubva ndabva kumba ndokunogara kwagogo kutownship amai vavo vababa amereni. Tagara paipai kunze kwakachena ndobva ndachibvuma kuenda paaigara mukoma. Ndimwe nguva muchibuda panze unowana vakamira vakazembera madziro. Ndokubva ndaenda kuna baba ndikavatsana ndikati baba nagogo ndozviri kuita mukoma. Baba vakandipindura kuti une shanje saka wati zvingadii nokuti ihama yako. Fungu yangu ndobva yafunga kuti pekutanga nditora mukadzi uyu baba vakanditaurira kuti hapana anofanira kugara nhaka yemukadzi uyu. Maybe pamwe mukoma wanga wakavaudza kuti ndinoda kuzotora mukadzi iye ndosaka vaindirambidza. Sei vandipa anzi yekuti une shanje inini ndichiona mukoma wakamira mumadziro. Gogo vakabva vandipawo mhinduro yekuti muzukuru munourayana. Asi chandakuita iwo uchienda unondivakira imba vaigara kutownship apo pakagara padhuze nasabu kubvungwa apo. Chienda unondivakira kumunda ndakuda kutama kubva kuno kutownship kwareba ndakunetseka kufamba. Unondivakira imba kumunda ikoko ndobva ndaenda ndikanovaka imba ikapera. Zvikandichienda unotenga zambia unotenga dhuku nematenisi ivo baba vanoziva sabu kubvungwa anoziva ndobva ndanotenga ndikaya nazvo pamberi pasabu kubvungwa ndikapa gogo. Gogo ndobva vati hande ndongoratidza kumunda kwangu pekuvaka ndobva ndaenda ndobva nondiratidza 3 acres dzekuvaka. Ndakunovaka paipai baba vakaramba vakati gara ikoko haufanira kuvaka pamunda. Kusvikira vatora komiti yakauya apa vanga vasabu kumanje asi kumashure kwesoko kwakaitika izvi vanga vasati vari sabu. Ngari sabu kundia ndivabvungu. Right. Ndokubva komiti yauya ndokubva ndatsanangura ndikandonyaya iripo kumbawo hakusi kugarika. Mukoma dzimwe dzenguva paunobuda panze unoona wakamira mumanziro handisi kuziva kuti chii chiri kumboitika ndokubva ndavaka. Right. Iwe chimbomira mbokubata tingatozviparasika tikazotadza kupa komenda neimwe nzira uri kurava here kuti waitowana mukoma wako vari a life person kana kuti ndakatombovabvunza kuti muri kudei munhu chaiche munhu chaichai. Indiri kufungidzira kuti
pamwaiona mukoma wake wokushaya ivo mukoma chaivo wakonyatsovaona kuti vandagona masikata chaivo ndikavabvunza kuti ko sei muchivazomira pahwindo vandida kunzwa kuti muri kundinyeya here vati vaiuya mazuva vamakisi zvaakutaura akamboya kwamuri rakakudza inyaya kwete anambo yakataura kwamuri pandetariswa pawindo nikisi kundeirambire inyaya kundeirambire zvaita saizvozvo taakugara uku kwataakugara kuya taitobva ikoko patikugara paya tichienda chinorima pamunda paya tichidzokera tinorima pamunda paya tichidzokera vanasikana vakasiyiwa namukoma hakuna kwavakaenda vakangokura varipo ndokubva varoorwa vese vari vari pamukangasa apa uyu mukomana uyu akatorara nhoroondo yese yanga ichitaurwa kuti vaimhanyisa amai vake nedemo vaizodii achapupurawo ega munzi kuti ichokwadi here kana kuti inyaya yekugadzira mukomana amai vakasimuka nemwana wavo mukomana uyu vakaenda kumaumbi anga akura sei pamuruti mukomana uyu akazoenda ane 6 years 6 years alright fine vande right vaenda naye sorry atirege kuti ngaenderere mberi naimiwe dare 6 years Moses 6 years ndiana siri kurememba pa 6 years dzake kuti pane chaaiziva here pamusoro unoziva kuti baba kuti apa maita shana yazvikanga nemafuta ayo maita shana yazvikanga nemafuta ayo mataura kuti nini musi wakafa mukoma wenyu ndo musi wakazva nemukoma zvira ndo pamagara nhaka pamagara 10 years nemudzimai aiwa usandipikisira ndizvozvo kusaka kundipikisira 2003 mwana akazosimanga kumatengezi saka ukuti iwe kunyepa ande kunyaya yemunda uya anandoro aiwa pamusoro zama pasangana pandada kuzama kukuonesai pakazoti inini ndinopfekera mumunda wamukoma asi kupfekera kwandakaita ndakapfeka njiziva kuti munda ndiwamukoma imimi mataura amurikuita norwere ichiri kuizwa muri kuzama kutaura nemwenzere kuti inini handina kunodota munda sure amen ndopamazamabuda pachena asi muri kutenda zvakare kuti munda ndiwaaro amen saka nyaya yedu tiri kuti isususu kubvisa uyu agerapo tiri kuti 1 2 3 4 agere pamunda ende munadzosera munda kune muridzi uyu zvaasataura uyu kuti hama yangu ngaigare ipapo hama yangu ngaibve ipapo ndezvekupedzisira asi zvakakosha kuti azvitaurire muno mambo yes uyu toda kuti musati masumuka pano anditika imimi asekuru ndimi porongi pakati pemhuri yenyapa mirai ndimi porongi pakati pemhuri yenyapa anditika imi vana baba tu imi gadzirisei mwana wenyu yabvo uye aende panzvimbo yake uyu musafunzota neramba ari kumusha kwana sekuru rineteva riri bonga riri kudya kudze vanhu iri ngadzoke mumusha hatiri kuwirirana zvaasataura uyu ndedhizizheni yekupedzesa asi gadzirisei kuti mwana yabve pamba ipapapo pane munhu atuma namai veuyu ari kuda kutaura tida kungonzwa mashoko alright shamwari usati wataura iwewo iyo shamwari wambosumudza ruoko iyo yakuno chovedzane ndasekuru right chovha wako sekuru wako agarapo tinzwe kuti dama ravo vaneti kudii taurei tinzwe asekuru ndakamira
mai mukomana inini ndichikudzionya yemunda namai vake mukomana vakati minda ndakasienda chengetesa kuna tifu kunani achichengetera mukomana uyu asi tiunyaya inaunasikandizi aiwa isusu chatakutoda isusu taudaunza mashoko pane nyaya hwani nyaya inoitika ngepaisusu uyu mukomana uyu tikamuti isusu endai munogara pasi wotaura zvakakusunungukira tinenge tamunyikidza dzimwe dzenguva anoda rubatsiro rwedare saka iye kwaari tinoda kuti titore zvakamusunungukira kana achida graundi rake sezvarakanga riri ukubata shona imwe ndutaura sezvarakanga riri zvinhu zvakakosha kana kuti achitaurawo kuti zviri pagiraundi zvakamira sei ari kuzvitambira here zviri kwaari saka takupa mukana kwauri wewe anzani kuti uchitaura pamberi pedare zvaukuda iwewe chimiro chiripo pagiraundi ubuda zvipi apa ground apa ndikumbula ground rangu ndega saka nechimwe chimiro kana neimwe nzira uri kuzama here kuti structure iri mumunda mako ibviswe ngozi muri kunzi makavakwa ndaibviswe nokuti zviwangu asati chipo chongoti kana ukada kuvatindira vanotozokubudikidza tisine mashoko akawanda chiripo chete ndekuti kana watotaura chona watotaura chivakwa chirimo taura sabhuku unotibatsirirewo kumhurire kwamakisi apa masabhuku manje ayo takadaroka takati sabhuku ava vana abatsira apa ngavatsvage sabhuku panext musauke basa iri ava ngavarege kumira sasabhuku ipapo ndisu tiri kukutendera andionguriwe masabhuku tiri kukutendera ndisu ava kana mira ava anditika pane mhuri yavo ngavarege kumira sasabhuku ngavamire sababa kana mapedza basa rese riripo ipapapo visidzokera manje panzvimbo yavo sabhuku amai muri kuzinzwa ndimi makazvarakawo uyo ngaenda anapowa ground rake avo sabhuku anofanira kunge varipo ii munofanira kunge muripo ipapo iwo chenda unochengetedza munda wako unoisawo zvivakwa chichi hakuna munhu achakuchengetera terera munda wako terera munda wako toratonzwa kuti wabviswa mutero gore rinwe wakabhadhira mutero wakasvika wakaona zvinhu zvako toda kuti mwedzi unosati wapera kubhadhira mutero wako 3 years musi wa 14 nemusi wa 28 tiri kubhadhira mutero tiri kuda mutero iyoyo ndinoda kuona marisita ake ndiri kuada marisita ake apa ndo mazuva achangamira iwayo tinotenda changamira unosunungurwa izvenyi Ito nyaya